One super. Ndasvikamo handazonda pamberi ndakazopidza nekumarana mune pamupambo pandakandopindawo ndichazonda rara nani pamba ipapo foni yanga yadzima ndozoonekwa kuseni nemuvanhu anondiziva kuti ndalabika uchichanetsa ndikati handichaziva kumba kwangu saka ndangoti mugari makaziva kuti ndikangobuda panapa mwana ndisaudzora hangana zvatondikwadza handichatomboziva kuti chii kuita kukanganwa zvinhu ndikakufonera kana munhu chaivo zvotombudza ndiwana wandafonera asi panambofonera ndichiziva ndakufonera nini ondibvunza kuti imi mati mudakufonerani ndotokata foni saka handizoziva kuti ipapa tachitaura nyaya Mnashuwa imi titaura nyaya izvo ipapa yekuti munokanganwa matokanganwa kare zvatotanga mati imika imi ndadya here nge mabva mukudya manje manje zvatokanganwa hamucharevesa imi ndichiri kupi saka muri kutaura kuti hamuchazi tiri kupi tiri kumba mi ndimani ndina adzimai venyu zvatokanganwa saka hamuchaziva kana kuti makarara nani mune zuro ndinokangama hamurevese pabomwana shuani changu chiri kuziva mune shuwa ndadya here madya saka kubva nhasi hamuchabuda gedhi pano ndenda kusvadzadziwa makumbo semunhu wemurume muchikanganwa here kwamaenda nekuti munozodzoka nani ibaba ndizoti muhomwe mangu mune mari handichatoziva iyi mari yandabuda nayo yese nezive ndaona musisina ndakatenga here kana ndikasiya chenji here kwakare kwamarara kaikoko ndokwayasara